aiwa panguva ino zvachizodhakwa zvinonyatsozivikanwa nenyika yose kana kuti neSouthern Africa yose kuti aiwa the ruling party ZANU-PF influence yairi kupa muSouthern Africa yakanyanya. Vakomana vakumuvha for a bid to exclude the ruling party ZANU-PF kuti ibuditsiwe mu the SADC block. Sena kuna mashoko anobuda nyugwa panapa sekutsanangurwa kwaya achiitwa nevakomana panapa aiwa nevanhu vanozikanwa kuti vatapiwe nawo ndoti vasubscribe or like or on the bell kuti panapa hendo yachimwono anobuda nyora chiti tomorrow's edition of Namibia's biggest newspaper, the Namibian, features Zimbabwe's president Emmerson Mnangagwa on its front page, accusing Zimbabwe's ruling party ZANU-PF of election interference in the region. It also reports that former Botswana President Ian is called for Zimbabwe's expulsion from the Southern African Development Community SADC if it is proven that the Zimbabwean tyranny interfered in regional elections. Zimbabwe has been accused of interfering in Mozambique's elections, where undercover journalists from Mashingo, the Mira Mashingo, recorded ZANU-PF supporters being issued with Mozambican identity cards. Domashwana mdanyuka panapa atrikuona kuti aiwa according kunema investigation akuonana huko arikuti aiwa mana Ian Khama varikuya vachimupusha kuti aiwa the ruling party kana kuti Zimbabwe exclude ibuditsiwe the SADC block nekuti influence iri kupa muSouthern Africa aiwa influence yakashata yatiri kuona kuti kunyange the Mira Masvingo aiwa paino uncover kati yaino expose zvinhu zvakaitika muMozambique inotoona kuti aiwa kune vamwe maZimbabweans akatopa ma-identities aiwa ekunyika yeMozambique vakatika part muma-elections ekuMozambique. Zvodze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko chatona kuti aiwa the Namibian Times zora nhasi iri kuburisa aiwa influence yese iri kuitwa neZANU-PF muSouthern Africa. Zvodze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.